Ndini Comrade Madzana. Ndati ndiuyewo ndikutendeiwo pane vose vakwanisa kuenda kudemonstration. Aiwa, inini handina kukwanisa kuenda. Tachionavo mumasocial media. Taona Comrade Gambakwe vachisvika, kusvika vasvika pane vanhu vatanga kuzotora vachiri kure. Kusvika vasvika pane vanhu tikaonawo makomrade mamwe atinongonzwa achitaura tichingwa mavoisi avo, vana comrade Mukari nevamwe vataona. Aiwa, tinotenda zvamaita izvo zvikuru, Mwari akuropafadzei. Isu hatina kukwanisa kuinda, tiri kuno hedu kuLimpopo. Pane macircumstances angoti sunge ivo. Hatina kukwanisa kuenda, handidi kunyepa nhema dzokuzoti ndashaya location kana ndaita sei. Handishayi location. Ini ndotopaziva panhu pacho ipapo because takatomboshandirakowo nesu ipapo totopaziva. Asi kuti pane macircumstancewo andisingakwanisi kutaura zvangu papa, handikonesa. Asi pane vaenda ivavo totenda vatotimirira. Chikurukuru chandiri kukurudzira kumakomredi kusangana kwatiri kutoita ikoko kwamuri kutoita neni, ndaida kuti hangu ndivepovo, ndiwanewo mafoni nhamba chigotaurawo kumawhatsapp, nekuti hasi zvose zvatingangotaura ipapa muvengi ungafara achiwa chimwe nechimwe otanga kuplana isati taplana. Saka ndandichingafaravo kuti ndisangane naye mangu makomredi ose aya tichikwanisa kuzosheya mawhatsapp matinoziva kuti secret. Saka tichasangana zvedu. Chikurukuru ndahwa vamwe vachiti ngatiite zvehealth nokudini. Aiwa, tichasangana. Kusangana kwatichaita kuchaita kuti vanhu vagone kuzovumba mastructures edu okuitira kuti kana pane zvinhu zvakaita seizvozvi vanhu vanongokanda mari muakaundi, panongofoma akaundi yakanaka, akaundi inenge isiri akaundi, isiri private account, akaundi yedu yemakomredi yokuti nesu takadai tetisina kuinda tongoziva kuti okay, rega tikande mari vamwe vakwire, vanhu vainde vakawanda, kana takuonawa nekuti tiri kure kana nemacircumstancezivo. Kanavo chero tichinda kungokandawo mari kuti patsvakwa bhazi vamwe vauye vanhu vakawanda, ndo next time. Chimwe chinhu chandaona chaita kuti vanhu vasauya vakawanda nyika yeSouth Africa iri kuita runenge ruvengo. Isu tiri vana vatiza kumba kusina upfu, kusina kubikwa, tatitindewo panext door. And then tichitizavo baba namai vane utsinye vasingabiki chikafu, vanongoti kana vaenda kudoro vanongomwa vokangamwa kuti nguva yekudya yakwana, vana havana kudya, vozodzokera kana chero pakati peusiku. Saka sevana vaduku munoziva kuti vanongo havangafi vakatarisa, vanomanyawo kunext door. Saka iva vekunext door havadzingi vana vaya kuti dzokerai kumba vachibata vachinosungira kumadhoo ikoko. Aiwa, munovapa chikafu, munovabatsira, monogwa nemubereki kana avuya kuti wai muchinomwa muchidhakwa. Saka ndo patiri kushora gavhmendi yeSouth Africa ipapo. Ino haifani kusunga isu kana kugwa nesu, inofana kutogwa negavhmendi yedu yeZimbabwe, ndoiri kukonzeresa kuti tizare muno kudai so, nekuti tiri kutouya tichitoona kuti hatingafi nenzara. Ndinotenda Minister Gwede Mandashe womuno muSouth Africa akatombonangana naMnangagwa direct achimuudza kuti you are selfish direct, nekuti chidanho chaari ndecheuminista kuti atukane napurezidendi hazvinyanyi kutenderwa, asi wakanangana naye direct. Saka ndinoti Mwari amuropafadze. Ndoona kuti ndosaka Mwari achimuchengeta. Ndiye minista wakabva kare kubva nyika ino ichiwana democracy kuma 1994 achingori minista
Mandela akaenda, kukauya Thabo Mbeki, kukauya Kgalema Motlhale, kukauya Jacob Zuma, kukauya ikono kuna Ramaphosa. Iko zvino watoaplya kuna Paul Mashatile kuti ndoda kupindavo, ndoda kunopindavo ikoko. Apa mudhara wakura. Saka ndinomuona chaizvo kuti unomirira chero vanhu vake, unoziva zvaanoita. Ndichiri kumurangara futi achinangana Mugabe, paya Mugabe paakambotaura achituka Mandela, achiti Mandela wanga unozvitira uri selfish, unokara. Zvaakaita nyika yeSouth Africa waingoitira kuti iye awane kuzvidyira pachake. Hana kubasa nevanhu muSouth Africa, waifana kuvapa ivhu, waifana kuti ndi Mugabe aidaro. Gwede Mantashe akanonangana naMugabe akapindura. Saka ndiye Gwede Mantashe wanangana Mnangagwa akamupindura kuti you are selfish, you think I can forget my people and start focusing on your people, you are selfish. Achimutuka direct. Andakuzwa kuti Mnangagwa aigwara rakadaro. Ndakawa achipindura aiti okay, thank you for telling me you know how selfish is and what. Achitopisa tsitsi inga kunotukwa mwana muduku apa uri president. Wakutopindura iye Mnangagwa anza and you are holding a national position, and zvikanza hazvina basa zvese izvi. Saka aiwa ndinofara nemaminista iwaya. Asi kune vamwe vakaita sana semupremier wemuGauteng, Panyaza Lesofi, uri kutotaura kuti maforeigners muri 65% hamuna zvitupa, hamuna mapassport. Saka ndoda kuti mese musungwe hanzi hazvikwanisi kuti muve munyika muno, munofana kudzokera kunyika kwenyu. Saka haasi tomboda nesu kutiona muno. Uri kuti zvipatara zvangu makazadza, muri kunowana muchizvara, muri kutodini. Uri kutotaura zviri kuitika kuLimpopo, ndo zvakatangwa kuLimpopo zviya ndo zvaakuitawo. Saka zvinhu zvose zviri kuitika izvi zviri kuvhundusa vana veZimbabwe, chero kutofamba vanenge vakutotya kuti ko zvavarivozve manhingiri mabreadwinner kumba vakatomirigwa kuti vatumire upfu. Uchitongohora vabereki kumusha vanoti chikandawo chisaga cheupfu. Vachagopuwana nekuti government yakatoti ifai, vakatozviudza kuti ngavatofa vakutange rudzi rwavo kuZambia kuwande. Ava vagari vemuZimbabwe vatofa chose, ndo mhiko yavo yavanayo. Ndonga zvinezva zvinovaita, zvinovapa masimba mazhinji okutonga muZimbabwe. Saka vazhinji vanenge votya kuti ko ndikasungwa shuwa, ndasungwa ndotoenda kumusha, nekuti mazuva ano vane kastrategy kavari kuita kakasiyana nekare. Vakangokusunga havana basa kuti une mwana ari kuchikoro, nokuti hapana pangagarazve nemwana asingaendi kuchikoro nokuda kuti havana bepa. Havana basa nazvo zvokuti une mwana uri kuchikoro. Ukandi nemwana ari kuchikoro havana basa nazvo, vari kukuisa mujeri. Vanokuudza kuti uchaita plan, fonera vamwe vaite plan. Ukati passport yasara kumba kwei ngavatevere nayo. Saka vane kamwe kadzidzisibwe kwavari kutoita vanhu muno kokutovenga ngomuAfrican wako weropa rako weganda rako. Handizivi kuti nyika yedu ikanaka tichahovabata sei. Ndinoona sokuti panofanira kumbotoitwa chaizvo kuti kugwadza kwedu kupere, tofanira kumbodzoserana. Zvatiri kuitwa muno tiri kugwadziwa. Tatoti isusu pamwe vachatibatsira nokuti regai tinogwa negovernment, nokuti government haigwi nevanhu ava zvivasina. Ukaona munhu unotoshayiwa bepa kutorwa kuti hasi munhu wokuti ungagwa naye munhu asitorana nebepa. Bheta munobatsira kutovapa mapepa, zvakaita president Duma Boko vakati ini ndoda kupai mapepa kana musina mapepa. Zvino vaifanira kutobatsira nokutopa maasilamu. Munhu unotoshaya mari yepassport, vodzoka vomusunga, unomudzosera kwaanotoziva kuti unongonofa nenzara, uchangonomwa nengwena. Handifungi kuti government yemuno denga ichapinda. Ikapinda Mwari ungakumbira regerero akanobudisa Farao kuti Farao ndakakuisa mugehena, aiwa ndakuregera bonda azoregera South Africa. Vakuru vemuno kuti vatowana zvigaro
kudotanga kutaura zvakaipa pamusoro pemaforena ndokuti uvhotegwe muno muSouth Africa. Saka vanotoshandisa isu seagenda yavo yekuti vavhotegwe. Saka zvinozvi vari kutosimbisa zvigaro zvavo nokuda kwedu isu kuti maforena anofanira kundodzingwa. Hemeni Mashau angopinda akangoti forena akabva adiwa izvezvizvi, unodiwa kusvika nokusingaperi, akabva atowisa malima. Muri kuona koti iri zibhanditi iri Gayton Mackenzie rangodotaura izvozvo ngoti forena ndokutoita sei, ndokutokwirizigwa. Saka politics dzemuno South Africa kungovenga muforena unobva watokwirizigwa. Saka ndo zvakonesa vanhu vedu kuti vazare vawande ipo paya, kutya kuti tichingosvika paya tonoweregwa nokuti haisi mhosva yavo. Government yemuno tiri kutaura president, the head of the state womuno muSouth Africa, Cyril Ramaphosa, wakaenda kunogadza Mnangagwa, unonosangana Mnangagwa pabhodha, vachiudzana tiite sei, vanofonerana, vanotowirirana pane chimwe nechimwe. Zvinova zvisingaiti kuti sapresident ari munyika ine democracy yakadai wonowirirana president waunohwa uri kudzvanyira vanhu zvaunotongoona kwete kutohwa.